Makadini mose? Kuchinja kubva pamaitiro angu ekurasikirwa nemichero nemiriwo yemashizha gore negore, ndichiteedza nzira itsva yekusimudzira nekuchengetwa kwechikafu kuburikidza nekuwedzera kukosha, kwakafanana nekubva mugwenga rinopisa kwazvo kuenda kubindu resango rinotonhorera. Kuvandudzwa kwechikafu kwakakosha. Kuvandudzwa kwechikafu kwandigadzirira basa uye kwaita ndiwane mari kubva mukutengesa zvandinenge ndaomesa. Munharaunda yandinogara, muriwo wemashizha, mango, madomasi, chikafu chaibva kwenguva diki, zvaizoita mwaka yaitevera tinenge tarasikirwa nechikafu. Zvaibva zvoora torasa, asi ndazowana mhinduro yekuti ndiwane kudya michero wemango, madomasi kana muriwo wemashizha nguva dzose, ini pamwe chete nemhuri yangu. Izvezvi ndave nemuchina unoomesa michero, miriwo, zvinoita zvigare kwenguva refu zvisati zvashata kana kuora. Ndinochengeta nekuvandudza michero yakaita semango, mabhanana, makwakwa, muriwo yechivanhu, runi, guku, mutikiti unova ndiwo mboora. Ndinodya, ndinochengeta uye ndinotengesa zvandinenge zvasara. Ndinonzwa kufara kwane muchina unovandudza chikafu changu unonzi solar dryer. Ndinokwanisa kuvandudza kudya kwangu kune utano uye mawaniro angu emari. Kuvandudza chikafu inzira isinganetsi. Handicharegi kuvandudza chikafu nekuti ndazvionera ndega kukosha kwazvo. Izvi zvavandudza kurarama kwangu neutano nekuva kwangu nemari kubva muurombo hwendaive nahwo. Ndatenda.